Right, mhuri yedzimba dzamabwe kusangana kwatiri kuita zvakare paChibanda Media. Tiri muchirongwa chedu chamazuva ese chatinodaidza icho kuti Bishu Reality Show. Pachirongwa chinechi hatikurudzire kuti vanyari kani vaone vhidhiyo vari pamwe chete. Vana vadiki vari pasi pemakore 18 endai munoona muri kunzvimbo dzakasiyana. Pachirongwa chinechi hakuna munhu anomanikidzwa kubuda paTV. Wese watinoita vhidhiyo anenge achitoziva kuti ari kuitwa vhidhiyo richaonekwa nenyika yese. So panapa inini munongondiziva kuti ndiri kuEpworth, ndokwandinowanzoitira Bishu Reality Show yangu because ndokune vanhu vakawanda vandakaona vanoita zvekutengesa bonde. Ndokuheadquarters yebonde paEppers apa handitika. So ndine muenzi wandinaye panapa. Muenzi uyu ndekekutanga kubuda pathis show handitika. Atete makasimbere. Makadiwo sekuchibanda. Aiwa, tinofara. Riseko basa renyu. Basa, no complain. Aiwa, tichifarawo nekunzwa nevatinoshanda navo kuti tina sekuchibanda. Saka tauyawo paprogramu yenyu kuti tinzwe kuti tiri kufamba sei. Right. Chekutanga ndechekuti muri kuonekwa nenyika yese handitika. Nyika iri kukuonai wese munhu ane access yekuenda painternet ari kutokuonai pasi rose handitika. Right. Munatsotaura henyu neni makasununguka musingamhanye zvenyu. Take it easy handitika. Tinotenda sekuchibanda. Chekutanga munotanga kuwazivisa kuti munonzi ani, munogara kupi, mune makore mangani, basa renyu nderechii. Vazivise izvozvo tobva tazopinda munyaya yedu zvine udzamu. Kwazivai hama dikani vateereri. Inini ndinonzi Fabish Konyora. Ndine makore 47 ekuzvarwa ndichibva munzvimbo yeOverspill Airport. Aiwa, tinotenda. Da kuti muwazivise zvakare kuti basa renyu ramunoita ibasa rei, makaritanga rini? Inini ndinoita basa rekutengesa bonde. Uye basa iri ndakaritanga 2000. Ndobva ndakatanga. Chakaita kuti nditange basa ra2000 inyaya yekuti ndinenge ndine mwana wangu wekutanga mumwe chete. Pamwana wangu mumwe chete ndinenge ndinaye. Ndinenge ndiri mudzimai akanga akavimbika. Asi kuti murume ndinenge ndinaye akanotora mumwe mukadzi. Zvakatora kundibata ndakamborwadziwa. Saka mushure mekurwadziwa ndichifarawo nevamwe madzimai ndobva ndanoitawo pakunosangana nevasikana vaitengesa bonde. Ndaimbozvishora kuti zvakasara ndinge mukati ukange uri mukati memba handika uchiona vasikana vebonde aka vatengesa mabonde unoti unotozvishora ko vari kunyanya zvinonyadzisa kezve. Asi ndinenge ndisingazivi kuti ndobva ndichasvika panguva dzino sekuchibanda. Saka since 2000 ndotisofa ndine vana vangu 6 different fathers. Different fathers handika vaimbozema kuti ukapinda inoimba ndizima ichiramba ko ndikapinda pachose zvichiramba. Wombozama kuda kunzwisisa kuti uchishingirira. Asi uri pakushingirira kwacho handichandise chandikushingira ndichandiri kuwana handika. Saka ndakazongoona the best way beta ndingogara ndiri mubasa ripi iroro handitika. Zvikuita kuti ndiraramise mhuri yangu sekuru. Manzwa. Chikwanisa kuendesa vana vangu kupi kuchikoro. Saka ndinoti aiwa zvakarongeka. Asi pabasa iri tinoda kushinga. Nekuti tinosangana sekuchibanda nenjodzi dzakaita sei dzakasiyana. Nevanhu vakaita sei vakasiyana. Kana uchitanga basa iri unenge sekuchibanda matombozonenge wakadzungaira. Unoitiswa yose. Handiti ndakurova yowe wanzi aiwa mazwa pakunopinda pabonde ndika
ngatizive kudzidza kuti ukanopfekedza chatinochidzivirira. Handika vamwe vakataza kuchidziro chii protector condom. Handika usaite kuti ripfeke apfeke yega murume mwati ndopfeka wanzwa omba condom ndika use munyowani. Handika wangoti aiwa ari kupfeka saka make sure pandakadzitamba vasikana aiwa kana wasangana nemheni handiti unobatira condom ravo uchimupfekedza. Handisika then wameka sure zvese zvaenda. Handisika pazvanodaro sekuru. Handisika mumwe anoita sekuru seapfeka kudai. Handisika rabata. Handisika anoti asi anogadzira nhengo yake. Handisika anonokuswinyira condom. Handisika mumwe anenge aine chirwere chepabonde. Handisika atoti maSTD vasinganzwise kuti STD chii sick. Handisika inoita kuti inoiti panguva yachinenge chitamba uchinzwa ngezviri kunaka sei asi panguva yekupedzisira uchiona kuti ko zvandatotota zvinova zvinokonzeresa kuti utano hwangu ininga ndiri panjodzi yekuti ndinorapwa akuwana kuda kuti sei vada kushengerwa. Saka chandinokurudzirawo ini nangu sekuru ndechekuti pane vamwe vachiri kutangawo seniwo zvangu dina asi ndozvinasiniya naisekuru pachibasa ichi asi kwenyu ndiri munyowani. Ndika akandisi munyowani sekuru. Ndika nekuti pandakakurukura nawo ndichizwa kwasekuru Chibanja takataura tiri kumba takagara sema sex worker. Handika tine nguva dzekumbokurukura. Handika zvakadai kuna sekuru. Handika saka nhasi ndari kusekuru ndimbokutsikai uchimunzwa kufara naye. Handiti saka tokudzira paupenyu pokutirarame condom rakaita sei rakatikoshera. Uyezve tiri kutsvaga mari kuti vana vedu vaende kuchikora. Handika saka vanotitadza kudzidzisa vana tichakatadza kuti vana vedu kuende kuchikora tikutsvagire nei mari sekuru. Handimwa zvinorwadza. Handiti mhene dzacho sekudhora zvinorwadza. Handiti saka padhora tinopiwa iroro noda kuti uone kuti takanda here mumaraundi tiriko. Handika tipuwa tibarwa kuti madhora handika pazuva tine mukando imwe inokandwawo yema20. Handika saka tiripa kushingira kuti tiripo pamadhora ivoka tikwanise kuti kwanisawo kuona mari yekuti vanhu vedu kupi kuchikoro kumusha kwatakabvawo tine vabereki. Handika especially ndoti hangu ininika amai nababa handisisina. Handika ndakarerwa naambuya. Handiti ambuya vakandiyera. Handika vanodawo kuona zvandakaisa zvandiri kushanda vari kuti mwana kubasa basa racho randiri kuita ndakambotanga sekuru ndichinyepa. Handika asi ndakaona kuti kunyepa hakuna chakunondibasira. Ava ndimbuya kawo reke dzakandivataura ndokubasa kwandira kuita sei kwandira kushanda nehanzvadzi dzamai vangu ndakati aiwa musanesekana ndokubasa kwandiri kuita sei kwandiri kushanda. Kwakazotora kuti netsei ndikwana baba mai vatingi vababa basa ravangani 2. Handiti basa ra2 ndapewa karaundi kangu ndaendako makadi ndatika kagrosarika ndakangosvika baba tsoka yenyu yakangofanana neyangu. Handiti imborisei zangu. Handiti size 9 zvakanaka kuti ndichataura zvinotaurika hazvitaurika. Handiti ndakangonotora nguva yekuti paraundi ndapiwa pandapinda paimutauni pandangoti suti baba vangu anofitkwa nesuti yandika nebhutsu. Handiti pandatanga kutengera baba vangu wekutanga. Handiti ndikati baba oye wanzi baba vangu vakasvika havana kuda kundibvunza asi vakataurira mukadzi iwe suti yandatengerwa nemwana iyi kwakanaka ari kushanda kupi. Ndikati aiwa ndine tepu muzvitira kumbari sekuti vanhu zvinozidzakai asi bona ndakakwanisa kuudza mukadzi wani wababa kuti mama mukuwa ndiwo nyaya yepai iripo. Handiti
amai vangu ndakatenga African achaya manzwa baba Sotho ndo vakazonosisa kuna baba vangu vanomwa doro mandizi same kumwa doro ine ndinonwa doro sekuru chibanda ndichidhakwa manzwa asi ndichidhakwa chinoda vabereki nevana vangu handizika chanogara nababa tadhakwa ndizi baba ini nangu zvingaome musatasire mari yepfuma handizika izvo ndakuitira izvi ndo pfuma yani yenyu nekuti kuti padzimba padati apa ndapinda apa zvichiramba munonzwa sekuchibanda apa ndoya mari yani yenyu yerura yepfuma handizika nezvandichaona ndo basa randai manzwa baba vangu vakambotoda kubatikana handizika kusvika akafanana muningi wavo kuti hoyo ndozvava ndichi ni mwana wani edu kuno handizika asi ndakangovaenzanisa handizika sana baba vangu zvandakatenga baba vangu kutanga ndozvandakashava nanhasi handizika ndinongovada vakadaro uyezve vari kundigamuchira pari pabasa iri asi chaunondikurudzira ndechekuti mwanangu handizika chengeta vana vani vako manzwa apo ndinova kuvatenda havana kundiomesera handizika mazuva vari vamwe vabereki munodzingwa pamba sekuchibanda kuti mashora api handizika asi kana zvingori izvo zvingoripo handizika vabereki vangotoda kugamuchira handizika saka zvakarora sekuchibanda zvakangooma handizika kusvika panguva ino handizika ne47 years dzandinadzo handizika ini sekuchibanda nemakuriro izvi festival yangu sekuru yakarohwa yanawana shuma handizika vamwe vari kuda kuenda kuchikoro handizika ayo anoteera mukomana handizika ndakutasira varooraka sekuru handizika zvino kuti ndicharamba nechibasa ichi sekuru ka ndichishandaka chaura kuti ndishande zvine simba manzwa sekuru manzwa kachi zvine simba manzwa ka ndimbokutakura ai zvinorema zvinodzamu pazvatwa sekuru akutidzokere kumashure zvishomanana mataura imimi atete zvekuti mune vana 6 yes handitika pavana 6 apa 6 zvaroti pane 6 varume vakakutasva iyi maiwe sekuru kwete zvekunyepasi umwe nemwe nani nababa wake saka i6 wakandizvasi handizi sekuru ndikada kutarisa kubva pandakatanga chibasa 2000 ini ndakakurira kumusha handizi ndisati ndakubhadharisa sekuru handizika zviya zvekuti munenge muchidanana muchiendawo zviro zvekubirirana mozo zvinonaka che zvekuti tiri kana watengerwa wako masoreti mazachikumi machoisa soreti bisiketi handizi zvizvi matori zvemara handizika ndingesati unenge ushakapusa handizi apo ndakazonopiwa mwana sekuru ka ndakazonaisewo sekuru ndamboshengemba chairamba ndizi ezvo alright ndiyani bokubate miromo zvishomanana dauti mumhondudzo zuva renyu rekutanga pabonde zuva ramakabviswa kumhandara chii chakaitika makabviswa nani alright ndazotanga kuti chii chakaitika zuva ramakabviswa kumhandara first day semunhu akakura nagogo handizi gogo wangu vaina masa United Methodist Church handizi saka isusu ndokuwatangoese chiendo chinotera sefamily handizi taka gogo wangu asina kuenda kuchechi muso wacho handizi tikati aiwa tiri kuenda kuchechi itienda sangana nemukomana wangu handizika tikati aiwa tiri kuenda kuchechi hatina kunosvika sekuru kuchechi manzwa sekuru mhandara wangu wakabvisirwa mubani munomuziva mubani usiku manzwa past 9 sekuru zvo zvakaoma zvanodaro sekuru zvakatora kundirwadza ndizika ini semunhu akakura ndambainzwa kuti kana munhu achinge akubata handizika unofanirwa kuita sei kuenda naye handizika asi nekunotarisawo family
yekwairarama kwaiva andizika na iyewo zvengazi vachiita soni zvinindi pangu ayo sekuru ndairira. Alright. Mwakabvisawo mhanda mune makore mangani? Mukomana changa makore mangani? Sekuru handidi kunyepa da kutaurira. Sekuru ini misikanzwa. Ndakabviswa ndine 13 sekuru. Mukomana wangu ane 15 years. Zvekuti pandakaenda kumashinoudza gogo kuti aiwa zvatoambura kundiremera asi ndakaona kuti andaikwanisa kuita sei kuwanyepera se gogo saka gogo andakakona vaikwanisa vachidzidzisa kuti ukadai muzvikora ndika unofanira kudai andizvo chanodaro ndobva ndanzi ngatiende kumba kwemukomana. Vabereki vemukomana vakati aiwa tazvinzwa andizvo chitipai mwana ndika vangogara vose pai pano tichingwanisa kuchikoro andizvo ambo yangu aiwa azvitese azvite manzwa ininiwo semunhu ndikenge ndanzwa kunakirwa panguva ipi iyo kuti ho izvi zvairwadza ka handika sevanhu muziva sekurya pakutanga zvinorwadza andika tizoenda chino sei tinojairana zvaizvare sei zvakuna handizvo zvakatora kuti gogo pakati aiwa hazvite ndika kuti ava vabereki wemurume vangati tigara ndika vati tigara ndika vachitidzidzisa tese tiri vanani vemhuri yeikoko agogo ndobva ndicho asisu sevanhu vangu vane misikanzwa sekuru manzwa zvinenge zvakaoma sekuru handiri kunyepera kusvika pakubata kuita nhumbu manzwa asi zvinogara zvingondishungurudza sekuru handizi asi nongoti hapana zviri pai ndo zviripo zvakati sei zvakatoitika saka ndinofara asi ene ndimo musekuru panhumbi iyo ndakasvika pakubvunza vamwe wevanhu vechikuru ndesekuru nhumbi iyo ndaida kuibvisa yemwana wangu wandiri kutaura kutanga kuti ane vana chi 2 manzwa asi iwo nepari izvi nemwana wangu ka munhu wekuti ari kukwanisa kunditarisa inini semubereki handika achidipawo shuga nesiripa handika akaroorwa handika asi inini kuti nditi ndichadzikamira izvozvo nekuti mashure kuna mwana wese vada kuchengerwa sekuru handika saka ndakuda kuchishanda nesimba handizve kuti ndikwanise kuti ava vanengina vake nehanzvadzi dzake handika vakwanise kusimuka handika vagokwanisa kuti remangwana vavo rakaita seiwo rakanaka seko ndopane shuviro yani yangu. Right. Ndaona kuzonzwisa panhau dzekubviswa umhandara idzi. Kubviswa umhandara kunonatsorwadza here? Ndakambonzwa mwachitanzi unozopedza madays akawanda usingafambe panozobuda ropa rakawanda this and that. Chimbonatsotiudza iwe imimi ndimakasakana nazvo kuti izvo. Handina chanobhuda kumbokutaurira kuti zvinorwadza zvaka zvinoita shandika sekuru imimi ka makatora chigurumwe chenyu shandisi ichi handisi kanzi mochisa pamoto urese pabvunzi remoto handisi handisi nonzwa chirese inonzwa kutonakidzwa kunakidzwa achinorwadza nesekuru zvinorwadza handika but kurwadza kwazvinoita epanguva yekutanga because hapana pachinoti bvoke kuvakora and istage vachi stage mazuva zvokunge muchinyengererana zvasiyana nekunge munhu achitose uchirepwa ndimunzwisa asi zviro sei zvinorwadza sekuru handitokonyepera chironda chinorwadza sekuru chekuti vachita pamoto kasekuru ndakupizai kudaizvo kana machekwa nebanga mukucheka nyowa banga nyowa ndika mukucheka mavheji robva rakuchekai munonzwa sei sekuru ndotonzwa kutonakidzwa banga nyowa rakandichekeni serious ndonzwa kutonakidzwa kunge ndiri kudya ice cream kana makadaro sekuru makashinga sekuru zvinorwadza indakachekwa nebanga rindirwadze nditonakidzwa kana mutorina banga kachimonichekai udzai muzimbabwe kuti kana vadiwa vateereri varipoka munhu wezimbabwe izwa kuchekwa nebanga kana kutoda kuitwa nisadza rikwata pamota rika rodaukira apa paguma pensekuru ka akadaukirwa anonzwa chinorwadza sekuru manzwa asi kuti ndobasikirwa zvakati akangozviri zvinoitwa ndizvo tozonoita sei tijaira asi kana vajaira zvako sekuru aiwa shuga kunaka kutapira sheko sekuru aiwa zviriwo
aiwa zviri kwamaka zvinzwose pamaka vhurawo musikana inazana ndamboita bonde asi ndamborana nemusikana serious to be honest ameno ndoda maybe kana nguva yachiyazokwanawo ndakamirira nguva ameno maybe nditondiudza iwe mimi ndimazvijaira amusaje saka tonoshangidza kana ise kuchibanja toenda akaizvoni tonoshangidza muzwe kuti zvinofamba sei chibhadhara kanondipa mahara ainise kurya neprogramu yedu kai inise kuti kunzwa kuti davo upai mahara semunhu ari kutanga mozobhadhara tozobhadhara rini manje atimavenze imana ze ini ndoda kutangawo neasati ambotangawo ini asati ndamboita bonde upenyu hwangu wese saka da kutanga ndokuita bonde muna asati amboitawo ndida kukudzidzisai nekuti mukati muda kutanga andika wamunatanga naika andika haasi kuziva chizvi saka sekuse munhu akatanga ndada kuchikudzidzisai kuti zvinofamba sei aiwa saka semuchiramba ndikuda ini asati ndamboita bonde nda asati amboita kuti ungosangana takadaro kwete imimi mune vana 6 ini hazvigoni sekurura munoziva sei tisakatrena handika tanye matsama ebasa manzwa handizi saka sekuti ndirakuti ndirangokupai kuti 1 hour chibva pano handika takaenda mozoudza mune zimbabwe kuti zvaita sei manzwa mune zimbabwe nditendereni bhoirana sekuri banda zvinoitera kana tukaite kurikutya right pano pamwe mada kunzwisisa zvakare mataura imi kuti makazoita bonde kana kuti makazozvara neumwe vanhu 5 kumberi munowana 6 neana baba vakasiyana da kunzwisisa kuti chii chakaitika kuti muzosvike pakusiyana nababa vemwana vekutanga sekuru ndati kufamily yawandika kwenge kuri poor andika dzani kuwandakasei kwandakakurira ndika saka ini kuti ndikwanise kuti ndiende ikoku ambuya wakati nyati kuendesa ndakabva ndatiza manzwa so kuti tikuduze chakagarwa nemafams andika ndakaprefera kuti ndiende kubuko bela ndoshanda pai kufamu manzwa ndikaenda ndikanoshanda ndakatsvaka basa ndikanoshanda then ndakaenda kunoshanda kusekuru aiwa ndakasangana nekamudhara kangu kangaatazira nenisekuru zvekuti kati baba vangu ka iye vayo vadiki panguvayo asekuru sekuru zvizvinzi kwava kusiri kuda sekuru but ingerishi nhamo maiziva handiti maka nhombo dzinoita kuti pane pekuti unenge uchida kushanda handiti pozita pambe kuti ukuzvipa ma-force meters handiti ma-force meters handika ndekuti sekuru chandikuita izvika handisi kuzvida then vaneto ipapo pasi pandakaenda kunoshanda sekuru ndakasangana nevakomana vechidiki vezera rangu handika but ndaivaramba asi baba ndakazova nawo sekuru ka avekwarurachiku sekuru ndoti baba ndinge ndine zvindi zvimazo zvindi izveke zvakanyanya zvekuti kana ndikasunga muzora nhasi sekuru ndoti mwari ngaundibatsire mazwa babayo ndakavada manzwa vakandiisa basa vakandikwanisa kundichengetera chi nhombo yani yangu ndazvara zvikandati ndazvara andiziva asi ndazozvara manje mwana wangu ndofunga ane 3 months ndakabva ndatiza sekuti manje ndadzokera mumba kwana kwedu ndakati izvekuba njese handichazvikwanisi wana yambuya zira nana baba wandika nezikaona ndichirwadza aiwa anditozvowakade takakuti ndaona chi kune mari dzenhombo hadi tikuendese ukaramba ndirika tati ndazvitadza sekuru andiruriepene ndo chakaita kuti ndibve kumba yekutanga Alright. So muchidimbu munhu kuimba yekutanga makabva nekuda kwekuti kunenge kune nhamo mudhara uyenga ari bho because yenga ane mari mudhara yacho nepapurazi yenga ari manager handisi ndo zvandakamudira asi yenga ari mukuru kunani kwandiri kwete kuti enge tiri same age handisi asi inyaya yekuti ndaida kuchengetwa nhumbu yangu yenenge ndinayo yekutanga sekuru ka ndaizwa usimbe andika
kana ndikati ndine kutofuka zvinoita ndikunzwa kusimbi ndikanozokera kumba kwana ndiyanoiti hapana andika kunodzingwa andika saka bhera ndingodei mudhara ndofu zvakatondidana nemurume. Right, aya tiri kupanzwa. Mudhara uyu makazosvikawo here pakuita mwana naye? Ina handina kuitira mwana naye, handidi kunyapa sekuru. Ndakazongosvika pakunzwa kuti akafa andika ndaita zvekutoti ndakatiza ndikati zvekubwaje baba wandina zera nawo zvezvo sekuru ndakatiza angamboita mwana naye. Baba wengu ane makore mangani ufungidzira kwenyu? Patembe yesekuru ndoti ngori ma 50 years tokuti ne 60 years zvekuti dai pane kuti pane zera racho sekuru aiwa kuti sababa wandika maindi sekuru andisi. Alright, 60 kumasinieri 60 muri kuma 13 sekuru pakaoma sekuru inyaya yekutika yedu yekusateerera vabereki kusanzwa handizvi. Ini ndaiva nekuti ndikanotsurwa nambe vangu handizvi izvakati muzukuru aya achifanirwa kuitwa handizvi then ndo ndavapindura kuti ndazvipindura ndika dziwaisa mutanzi ndigogoka ndoti kweka mune wenyu murume wanyu mazwa pandakatesa kuti ndikakwanisa kuti ndikadai handika zvicharisewo zvichaita handika asi nyaya yekuti yekukasika kutsamba nevakomana uri mwana mudiki sekuru yakangoma muzvibani nekumachechi kwatinoenda nguva dzeusiku handizvi ndakatodzidza leseni yekuti inini kusvika pane vana vangu vandakazvara sekuru ini kana vakati kuona chipireyaka ini handichatobvumi ndakaona riski yazvo ngatikwanise kuenda kuchechi kwakachena handizvi tiri pamwe chete handisvika amai nemhuri yani yawo handizvi kuma neti ona chipireya hai sekunda chibanda kwakaoma zvageza maoko ngatinge aisi ana maika ngatese kwatakabva handisvika takakubva sei handimwana indivada kutaura sekuchibanda nemwana hatiti semazuva ano handika upenyu hwatiri kurarama handika nemafoni handizvika zvakaoma sekuchibanda kuti ndikwanise kutiregerera mwana wangu kana kunzi ona chipirira ndinokwa ngandive ndiripo mbereki handika ndichene nechi nevana handizvo ndoti zvakandikoshera hangu kwandii inini handizvo hamhinowo kune vamwe. Alright. Aya tiri kupanzwa. Short time yenyu munoita mari, sleep over munoita mari. Sekuru madhora kaya pakufamba kaya madhora pakufamba short time manzwa ndatsvaka ndabuda mumba sekuru na 6 handizvi pamwe kumapasina nesekuru handizvi ei mahura mbutsa awandisa especially kwedu Overspeed manzwa chakawandisa saka kuti ndinokwanisa kutsvaga $10 mashort term sekuru handiri kunyeperai chakawandisa handizvi sapano zuva anochida kuti tova kurara chichi manzwa sekuru kurara kwacho noti kubva kumanenisa sekuru $5 manzwa asi pa$5 handizvi aiwa anoita kawani because magumbezi ndangu imba ndangu ndichatotenga sipo sekuru mvura kwedu kwepo tinotenga handizvi saka akatoka 5 kana 15 zvinobuda hazvibudi sekuru. Alright. Ngatiti munhu akukecha imi short time. Pamwe kuda munhu uyu agarise asati amboita bonde. Muchingomupfekedza condom asati amboisa mukati. Obvo atorasa mbeu kudhara. Chii chamunoita? Haisi mhosva yangu, imhosva yake. Manzwa? Imhosva yani yako iyoyo handizvika. Haisi mhosva yani yangu. Handizvika. Mari yangu ndotonisa panise pasi pezamu sekuru panodziya handizvika. Kozoita moto dhora racho akupa handizvika. Sekuru kunoita kunge kuchasvuka handizvika. Saka ndopaipa toti sekuru aiwa wedzera mumwangu handizvika. Kuti awedzere manzwa sekuru. Akufunga kuti mari yemukadziyo pa $5 yabva nekubasa. Pamwe ndijega handizvika. Akufunga kuti
Andikizani mbokesha. Alapsa dola. Kwanza na foka. Andizi. Ya baba ana mali base kutsera basa andizi. Ni kumbanga kwake. Andizi kani kunochika. Sekuru ndopa munozona vamwe vekuti uchimudza zvakwana chiburuka andizi. Panokodziva pahoro andizi. Saka kana chinge chiri panharaunda chinyomwa chinge shanda nawo andizi. Ndopanoradze pakaoma sekuru andizi. Ndakati andizi. Basikaonde vanhu vatobatsiri toita chipiri rangu andizvo zvechova sekuri basa ichakaoma handikunyepere handizvo amen sekuru sezvo ndambonokudzidzisai ndichamboona sekuri mumboona kuti zvakaoma sei mozotaurirawo mhuri yezimbabwe. Tikupanzwa right. Ko riripo here zumwe zuva ramunoti makakechwa imimi zvakakufadzai ramusingakangamwe zuva ramheno ndingazivo chii chakakufadzai zuva irorero? Ini sekuru handikunyepere sekuru ndinomwa ndichidhakwa handimazviziva handizi even pandisori pano sekuru mukandirasa ndakatobatwa mazuva indinotsvaga mari sekuru matsvagire anoita mari sekuru ndakadhakwa mazuva murume akandikesha ndizvo sekuru zvezvo kuti anzinzanyepa unoproducer mazuva producer kwaikwaka hunge zvakanaka sekuru mazuva auproducer wanzwa sekuru nekuti ndikunakirwa aiwa pfungwa dzako andika apa nechifunga mari mazuva apa paunenge uchini daiso paunenge uchitanga kuisa ndika uchiba dhora rangu ndichakata sachikwama chako chiri sei andika ni sekuru ndinoba ndinosei mazuva handikunyepere andizvi nekuti ndikazadaroka plus ndinotaza kuti wandiri kusecha wacho watapinda neka akamira sei mazuva handizvi akadhakwa here kamachana ndika kana asina kudhakwa hatisobva sekuru zvakangoma handizvi ndopai patozita harafu handizvi asi kana chichidhakwa aiwa sekuru zvinenge zvinakidza ka ndichikusecha aiziva handikuti kunyepere ndeizama kuti ndikabviro kuti ndikaona kukanda araundi ndika ndikwanise kule kuti ndichinakirwa ndibonde saka zvakangoma handikunyepere. Ko riripo here rimwe zuva ramunoti makakechwa then zuva irori zvinhu zvinofamba zvakanaka handizivi kuti chii chakaitika pazuva iroro kana riripo moritsanangura kuti zvakafamba sei? Sekuru chinondirwadza ndechekudai manzwa uya manzwa ariende ronzi hatiende kumwedzi mahuri manzwisa hatiende kumwedzi nekuti 1 up to 31 manzwa tinenge tiri pai murodi tinenge tiri mumabhawa manzwa chimwedzi tinotoende kusekuru tine kubloka kwatinoisa machira aya manzwa sekuru tinobloka ropa rei manzwa then pakunobloka pasekuru ka unosaka neumwe ane hombe manzwa sekuru ono paanodzi momende anoisa kuda sekuru anopusira jira repai mukati ono chonwaza chibereko ndii zvaka ini ndakatomboti ndatoda sekuru ndikunyepere jira rakanopinda mukati handizi sekuru richanobuda zvese harichabudi manzwa tokana 2 to 3 days ndichizama kumboshingirira kusambva inopisa kudii sekuru ende ndakazobvunzawo mwamagwere sikana ndidambudzikana enda kuchipatara asi pakazoita umwari se mina ndimbotirai kuda sei kukubvisa muzwa sekuru sezvinjira rakabva raita se abuda ini pandakabuda sekuru handichipere zuva iroro se handikanganira kandirwadza svikana nhasi chipire kuchangoise kuchinondirwadza ndika chokuti ndakutozeza ende handichikanganwa sero sekuru handizi zvakangoma iye kuti tinenge tida kuzama kuti tichengete mhuri dzani mhuri dzedu nekuti ndini baba ndini amai handizvi handingashandi kukwanisa kuita saka ndoti zuva iro handichikanganwa sekuru. Right, pavana 6 vamunava vanoziva here basa renyu ramunoita? Kana vachiziva vari kuti kudii naro? Kana vasingazive ndiudze kuti munovahwandisa sei? Inini sekuru vana vangu kuti vashokari ndinovaudza kuti vana vangu
andika ina ndina murume andika ini ndini baba ndini amai sekurama kwa muri kuona ndichita muchiona ndakapfeka minisketi izo sekuru zviri kutonora sekuru ndikakuudza kushandira manzwa andisi ndinenge kusiriska kwandira sekuru ndokuda usiku hwese sekuru ndakamira panze andika kuisa moto andika andisi senge pedu mukatomboya pabhusta pasekuru manzwa akurarwi moto unenge uripo andisi wanangu penyu wandikurarama ndikuitira imimi andika akusi kuti handiswera kurara ndiro sei ndikuda asi kuti ndikuita upenyu ite sei wenyu mukwanisa kuti murarame uyu musi handiri kuita kuti murarame upenyu upi manzwa ana baba wawasu kwanisa kuti sei twandipe kuwachengeta ini kuti ndikwanise kurasa vana achite sei sekuru andizvi saka ini ndinovabudira pachena asi ndichikauza kuti basa riri kuti sei harina kunaka sekuru. Mune vana vasikana vangani vanakomana vangani? Sekuru vasikana ndine 4 ndine vakomana 2. Right, makura imimi ndikuona kuti makore afamba zvokwadi. Aiwa zvaenda sekuru. Obva mati rimwe zuva dhuma nemusikana nevana venyu vasikanawo vari patouch line munonzwa sei? Sekuru pfungwa dzangu sekuru especially ndichiva zvinenge nekutambura kwandiri kuita nditsvaga mari yokuti vakwanise kurarama ndiri sekuru ndinotorwa zvekuuraya ndiri kunyepera zvekuti ndinopedzisira ndasungwa ndapinda mukati nekuti ndogara ndichivatsanangurira vana vangu amuna ana baba pandiri baba venyu ndini hapana ari kwanisa kutarisa kuona baba venyu mena ndiri ini ndiri kushingaira kuti muende kuchikoro kuti mukwanise kuzoti remangwana renyu rakaita sei rakanaka andizika asi ndinoti Mwari vane mhinduro pane vana vangu andika musikana mukuru anotaura kuti ane vana 2 andika akaroorwa ari kuchitungisa andizvi mukomana sofa akatenga stand kudema manzwa akatororawo andizika izvi mwacho ane services ari kushanda andizika kumbari zvake ndijeka andizika ndoziita vamwe vadika vaiva ndinawo ndotenda hangu Mwari ndoti dai Mwari wandikundisa vangokura vese mune zvakanaka wasatore tsoka dzangu. Zvino zvakanzi nevakuru mbudzi kudya mufenje ufana nyina vanobva vanoti nemumatsimba enyimo maamai. Sekuru hanzi chaunoda ndika makandipa mindi ndikaombera andotambira asi tikaenda kunamata sekutoti kwakaita seiyo kwakanaka manzwa uchipfugama wodzowo ndichiri mwana munyangazi manzwa sekuru ndinopfugama chinamatira vana vani vangu andika andizvi asi chaunokumbira kuna Mwari andika ndochaanokuitira andizvi indoti ndira kutenda Mwari pari zvino manzwa ndinotadza sekuru asi vana vangu ndoshaiwa Mwari vari kundigonera ndoti ngavarambe vakadaro narini wandiwepa mazuva ekuti ndirarame ndavakudze vamwe avo manzwa vafambe negore rakanaka kuchechi vachienda sande tikara tiona masha ndizika kuchechi sekuru ndinotoendawo mazuva kuti vazive kuti Mwari aripai ariko ene hakusi kuda kwangu Mwari kuti indiite zvinhu zvandika ini dambudziko inamo iye Mwari wega ari kudenga nemhinduro ndoti pano vasara sekuru aiwa ndoti Mwari ngavaite zvakati sezvakaita Mwari pane vamwe handisvika isi takagara mudzimba tikati vana sekuru ndakabata doro ndatirichidakwa sekuru manzwa ndatodakwa sekuru ndatedza kuenda kuchechi manzwa toti vana endai kupi kuchechi manzwa mararara manamatere ndimunzwa saka ini ndiona zvakandikoshera sekuru. Aiwa tiri kupanzwa right. Imimi muri kuratidza kuti masangana nenhengo dzakawanda dzakasiyana siyana dzipfupi dzikobvu dzitete dzirefu kutozadza tireni sekuru nematirokaro handinogone kutoverenga kuti dzingani tireni makaona yekureva kwasekuru nematirokaro dzakada kuzadza kudai sekuru sekufungai
dzekunyengwa kumabani ndozochiya kubhadharisa 2000 sekuru dzeinge dzingani pazuva uchiti washanda andika zvichibhadhara sekuru musati here paunotsvaga kuti watsvaga $56 kana kuti watsvaga $60 varume 60 ka manzwa zvakangoma sekuru manzwa akusi kuti zvakanaka sekuru asi ndidamo andisvika but ndozvingorivai paground andisvika ndoti aiwa nekukwanisa kuti tikakwanisa kuti tidzivirire ini sofa sekuru inhangu ndingwa mapirisi andisvika andizvi asi vanhu vangu sofa sekuru seka ma-HIV negative ndoda kutenda Mwari andizvi andizvi itsaona yekuti vamwe pazvinoitika sekuru patoti aya vai varume ngavapfeke vega unofanirwa kumeka sure kuti murume wese wamupfekedza andika uyezve usateerere kunakirwa kwani kwako iwe nditeerere kunakirwa kwako andika anditi nekuti ndiri pakutsvaga mari anditi anditi pamunoisa sekuru papeka panonaka mushoya manzwa saka ndikapedzera pfungwa dzangu pamarika azvivone sekuru ngandipedzere pfungwa dzangu pakutsvaga mari kuti aiwa kutsvaga mari yevanhu vangu andika saka pakuti ndikutsvaga mari yevanhu vangu andika zvinoita kuti ndinoluza manzwa mafeelings andika zvokuti handikwanisi kuprodusa sekuru amuzviziva nekuti saa ndizvo zvandakataza noita kuti ita upedzi ubuda uendi ita upedzi ubuda sei uendi manzwa andizvi saka indiona ngezvakatondikosha upedzi uendi andika pane kuti ndikada kuteerera tinova tiri kusangana nenjodzi dzakawanda isusu especially kumasex workers andika nekuti akateerera padhora rakupareri andika pamwe wabva wapiwa ipondo bhebhe uri kunaka andika obva kupa mina ndikuwedzere $5 iyi andika pa$5 seku handikwanisa kuendesa kuchipatara kuti ndirapwa ndizvi saka zvakangondomera seku saka ndikuudzira kuti ndachingozive zvatiri kuhurira tishandire mhuri dzani mhuri dzedu right. Ngatiti masangana nezvirwere zvepabonde zvamambotaura zvezvi ma-STI ndiapi matanho amunotora imi sema-sex workers? isusu semahore sekuru andisvika usave nekunyara andika especially sekuru ndosaka kune sesha clinic manzwa sesha inowanika mutauni ndiko kumbara andizvi padombo andizvika paoverspeed clinic andizvika enda unotaura andizvika ana gogo ndo zvatotese I'm a sex worker andizvika so that ndasangana neiship saka especially masesha ini kwandiri kwakandaka jaira sekunyika kwekuti ndikanzwa kuti nyengo yangu zvandiri kunzwa izvi hazvisiko kumbari ananzwa andizvi uko tinosvika tichibatwa zvakanaka andizvi unonzwa nepatina yani yako andizvi une mapatirasi mangani akakuti akakunyenga nyoro andizvi andizvi aiwa ndine 1 condom ndakaputikiwa ne5 andizvi andizvi sofa goka pane 5 makodom akaputika andizvi andizvi hapana permanent yani yangu andizvi vanogamuchira ndizvi uya wanondibata zvakanaka wandibata zvakanaka andizvika wanditiwa ndobaiwa ma-injections dzangu ndiwa mapills angu but chaunengwaita permanent yani yako yakuti ipermanent hakuna kukaa munhu asina permanent sekuru nekuti wapaari kuitaka ndichiti permanent yangu iye atiri permanent yavo yake handiri muzva saka hazvina zvese kwatiri kuti aiwa zvakanakira kukana zvakaipera kumanzwa saka isiroti sesha kana munhu wabatwa nechirwere zvakada seizvozvo enda isusu hauna mari yekuti unobhadhara andika sesha isi aibhadharisi sekuru manzwa imari yako yetransport andika yekungoenda andika wosvika warapwa zvako upiwa matebhesi ako bakana nemanjeksheni dzakuti wobaiwa manzwa sekuru ndozvandinokurudzira kuti aiwa kune mamwe masex workers ari kuninzwa panguva dzino saka vari munzvimbo dzakasiyana siyana andika tsvagai kuti pane nzvimbo yekuti hakuna sekuru nzvimbo yekuti inenge isina chipatara zvokuti zvinorapwa vasikana nekuti zvakuzivikanwa ndika kunzi
kune mahuri ende chihuri isandisi akachitanga ndizve saka usanyari kuti ndozvandiri gogo handizve handizve worapwa zvakanaka sekuru. Aiwa, tiri kupanzwa ndo nhau yatinayo muri Zimbabwe. Itai muchilikeawo this video kutaura zvamunofunga mucomment section maererano nenhau vechikadzi vanotengesa muviri, vanotengesa bonde handitika. So mashoko amungade kusiyira imimi kumhuri yeZimbabwe takatarisa zvikurusa kune vanhu vechikadzi vanotengesa bonde vakaita semi, ndiye kuti kudii? Sekuru, ndine imwe nyaya. Ini ndiri munhukadzi handika, asi ndakasununguka kuti inini ndizive mhuri yeZimbabwe ndo zvandiri nehama dzangu munharaunda matigere. Sekuru, especially kune vakadzi vevanhu sekuru, mazwa, vanoti vane varume handika, tinoti vanotouya senge ini hangu ndinemba yangu handika handika. Unoona murume munhu achibvokwa nemukadzi vemunhu handika, wosvika wondipa dhola handika, wapa makondomu havasi kushandisa munhu sekuru handika. Saka chingangoti masex workers tinongozi mahuri, asi mahuri sekuti awandisa nevakadzi vacho vewanhu handika handisi. Saka chandoda kukurudzira mhuri yeZimbabwe kuti kana uchinge wafunga basa iri nekusekudzikurudzira kuti kuva wakadzi wanhu sekuru uri kuendaka wanyengwa pana panyora handisi, wakunopa murume wako chirwere handisi, iyaenda uko. Saka zvirwere sekuru hazvirisi asisi kupera sekuru handika. Saka chandoda kuti kana tada kuisa nekukurudzira kune vari kundinzwa madikani kuti aiwa vakadzi vanhu vari muZimbabwe nesi masex workers sekuru muzviziva handisi, ngatikurudzire kuti chinorapwa ndo nekunoteswa nekutiwo todzidzisawo edu kuti zvakamira sei handizve. Hazvisi vevanhu kana kuti pasipoti yekuti ini ndiri huri saka vana vafanira kuti huri handizve handizve. Tinofanira kuti tidzidzise vana chiziva izvi zvakaipa ini zvakanisunungukira kuvanhu vangu sekuru kuti ndivaudze chokwadi kuti aiwa muri kuona upenyu hwandiri kurarama handizve handizve. Sei ndiri kurarama kudai wana because handinyore kuti sekuru ini ndinoshandisa tools handika handizve, pane bhesi handika, mama wapinda wabuda mama wapinda vari kumboita nezvi handika. So that nemanyaya emafonika vana nengozi vachiri kuitika handizve. Saka kugara ndavasimudza kuti vana vangu izvi handiri kuda kuti upenyu hwenyu kuita sei husimuke. Handidi kuti murarame upenyu hupi manzwa vagove vanoteera neremangwana ravo handika. Zvakaoma sekuru kunzi huri, asi kana zviripo zviri apa ndozvinokwanisa kuita handizve. Saka ndinokukurudzira kuti kumhuri yeZimbabwe handika tingodzidzisawo vana vedu handika izvi zvakanakira nekuipira pazvikuti handizve. Even mapiritsi angu sekuru manzwa vandoziva kuti mama unomwa mapiritsi na7 handika manzwa. Kana ndakatodya kwasekuru manzwa vanotora ini spese gotwe rangu sekuru rine 10 years manzwa, anotora ondisa mukanwa manzwa, ndikaiswa achiri mukanwa sekuru ndozvoti right zvinzvazaise zvotanga handizve. Mama anofanira kuda upenyu hwangu. Saka naizoti vana vangu vararame upenyu hwakaita sei hwakaita sei handika, ndivashuvira upenyu hwakaita sei hwakanaka, ndichiwana matiro upenyu hwakaita sei hwakanaka sekuru. Ini ndoti sekuru kumhuri yeZimbabwe aiwa sekuru tinokutendai nechirongwa ichi handika, nekuzwa kwandakaita handika. Ndatodzidza zvakawanda uyezve ndikono zvakawanda handika zvinokwanisa kutipawo ifungwa dzekuti chipanana handika takagara kune vane imwe nzvimbo neimwe nzvimbo kuti chii zvinofamba sei. Indokutendai sekuru mberi makadaro Mwari akuropafadze nai. Alright, mapiritsi amataura imimi anotenderwa here kuti munhu uchimwa mapiritsi uchimwa zvakare doro anozoshanda here? Sekuru chinoita pahealth handika hazvinge sei zvichitenderwa handika, asi chimwe chekuti timwe uchimwa mapiritsi isipesha sekuru mukandova ndisobhaka hamuzati hamutaure neni saizvozvi handika, asi toona ndomwa tinondipa zvivindi handika zvokuti ndokwanisa kusecha ndokwanisa kudaidzai kubati hwai kunoshoteni baba imwe kuno imari akati handimundisi
asi kana ndirisopa sekuru handikwanisi saka doro rinoita kuti ndipe zvivindi sekuru asi hazvitenderwi. Alright, aiwa tiri kupanzwisisa. Touya pane imwe nhau zvakare iri kudai kunetsa mudzimba umo. Kune vakadzi vevanhu vakaroorwa vari kunyima varume vavo bonde. Imi munoda kuti kudii maererano nevakadzi vavo? Sekuru, ini ndiri mukadzi handiti pandakatanga napa ndika kungonyima nemuntaraunda ndoitaura manzwa bonde ndika zvino handiti wamunyima bonde sekuru ka mati aite se especially nguva dzatiri kurarama dzino sekuru ngatizive kuti kubva patenesi sekuru handimona mapfekero nditasenyi nematambiro handiti wamunyima bonde handika ndopari kutozonguva zvake kunani kunesu madhora for 2 handitika kana kamwa mahara kana uchigona kutaura masekuru manzwa saka toti vakaroorwa aiwa ngavatedzere mitemo yababa handiti nekuti ndozvavakaita sei ndozvavakavinga handitika saka ukawanyima mati vaite sei handiti mombe ukaivharira pai mudanga handiti ikashatika vandita sei inopoya handiti saka ndizvozvo saka vakadzi vevanhu ngavazive kuti aiwa ndozvatakavinga handika vapowa nababa kodzero dzani dzavo ndopa tinokurudzira nekunzwisana nekuirana naichi nemarume avo. Right, muri yeZimbabwe ndiwo nhau yenge tinayo muzuva ranhasi tiri pano pachibanda media. Sunungukai kutiudza zvamunofunga mucomment section. Ini ndinonzi Manasi, ndiri mwana wekachibanda akatibatira muchina anonzi Love More Panashe Tungwarara. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.